Katenga huku mafuta, sugar, ne rice. Matenga mishamisa chii, chirongwa chiri kubatsira ese mukurarama kwenyu, especially tiri nguva yeCovid. Chotibatsira kusapa kuti takagona kurarama nekuda kwekufukidza kwokuti vazhinji vedu vamwe taita zvekutengesa tengesa, saka taitisina chakwanisa kutengesa tengesa kwataita nenyaya yeCovid kuti mute mutano nhaodha kati mudi tatisingachakwanisi kuhodha nenyaya yekuti kwainzi kune korona. Saka takakwanisa kurarama kuburikidza nechirongwa chii. Saka tikwanisa kutiwanisawo chikafu, tikwanisewo kudya tichiguta. Saka zvinhu zvetongotendawo Mwari kuti makatirangarira. Tichitendawo kunyangwe nemiwo